Muri yeZimbabwe awa yaunzo zviri panapa noti kwanza aiwa vaimazodambudzo Mnangagwa vanenge votsoma vana Fadzai Mahere aiwa nana Nelson Chamisa nebato ravo kana movement yavo nekuisa maby elections aiwa munzvimbo yeMount Pleasant. Sara muendera mberi nenyaya iyi aiwa nokurudzira kuti bva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon tombochona maupdates adokupa pano paZim News Live. Sezvamuziva muri yeZimbabwe sezvamakazvionera mega kuti aiwa vana Fadzai Mahere vari loyal kuna va Nelson Chamisa aiwa saka panapa pari kunze pane nhau dzinoda zinzi President Mnangagwa has declared vacant seat for Mount Pleasant and Harare East constituencies following the resignation of Miss Fadzai Mahere and Miss Makam respectively with the by-elections set for next month. Saka ndo nhau dziri kuda zvinzi aiwa vaisa maby-elections aiwa vakurumidza kuisa maby-elections musi wa 27 April kuti vaone kuti vana Nelson Chamisa vangakurumidza kupfuma bato ravo here kana movement yavo kuti vagokwanisa kucontesta pamaby-elections aya. Muri yeZimbabwe zvinhu zvashamisa kuti aiwa ko zvanenge vakutotsoma aiwa vana Fadzai Mahere naNelson Chamisa nemovement yavo. Saka now dzinoendera mberi dzinzi according to Instrument 37A of 2024, President Mnangagwa said the nomination court shall be on March 26 at the Rotten Row Magistrate Court, while the by-elections will be held on April 26. Muri yeZimbabwe ndo mabudo ari kuita nawo muzora nhasi aiwa chimbotudzai mafungiro enyu not kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa pine mucomment section medu tudze mafungiro enyu musakana subscribe kulike nokutina on the bell icon tombochana maupdates adokupa pano paZim News Live.